Makadii mhuri yeZimbabwe, makadii kwese kwamuri. Tine urombo nekukuzivisai nhau dzakadai. Tatenda Pinjes, hitmaker, avo vanozikanwa neruzhinji nenziyo yokuti saina tipinde murudo kana kuti dzikirira vakashayika marimwe zuro. Tatenda Pinjes anonzi akaita tsaona nemusi weFriday vari 4. 2 vanga vari maband members akafira passport. 1 anga ari mukadzi angakumbira lift akafira passport. Tatenda akazoshayikira kuchipatara. Asi chiri kunyanya kurwadza veruzhinji, Tatenda ane vhidhiyo rakatisira achikumbira kuti ndokumbirawo pain is. Seems like marwadzo anga anyanya kumurwadza. Asi pakashayikwa muchipatara piritsi rekuti aporese marwadzo. Zvekare shamwari yake inoti muchipatara kwakanga kusina magetsi, no generator, no torch. Paitoshandiswawo mafoni kuti vawane kumubatsira, but zvinoratidza pamufananidzo kuti makumbo akanga akuvara uye nemukati medumbu. Tine urombo tiri kusiririswa nevhidhiyo mukomana achitaura kuti ndokumbirawo pain is. Zvinorwadza mhuri yeZimbabwe. Hameno sokuona kwenyu munoti chine chiitiko chakadai. Vamwe vari bhizi kuchemera kuwana pain is. Vamwe vari bhizi kuchemera motikari, vari bhizi kuchemera mari. Vamwe vari kupiwa dzimotikari, vamwe vari kuflashirwa mari. Vamwe muchipatara vari kushayiwa mapiritsi, vari kushayiwa pekurara, vari kushayiwa tochi. Zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Munoti chiiko nechiitiko chakaitika pana Tatenda Pinjes. Ndiro vhidhiyo ramuri kuona rine mufananidzo wake. Tatenda Pinjes wakatirwadzisa, takabayiwa pamwoyo. Ini ndainakirwa nesong yekuti dzikirira, ninoona nyika ichitenderera mai. Music yako yeitiifadza, asi wasiya vana, wafa uchiri mudiki. Tinongoti mweya wako ngauzorore murugare. Nguva yanga yakwana, Ishe vatanha ruva ravo. Rest in peace.